Ngautenda Mwari mangwananani ndoda kudzidzisa topic isingadiwe nevanhu but hatuyi kunonzwa zvatinoda. Yechirungu inoti, woe unto you scribes and Pharisees, hypocrites, for you pay tithe of mint and anise and cumin, and you have omitted the weightier matters of the law, judgment, mercy, and faith. This ought you to have done, and not leave the other undone. Proverbs 18. Proverbs 18 verse 16. Chipo chemunyu chinomuwanira nzvimbo, chinomuisa pamberi pevakuru. A man's gift maketh room for him and bringeth him before great men. May you be blessed. Thank you. Give, and it shall be given unto you. Good measure, pressed down and shaken together and running over, shall men give into your bosom. For the same measure that you give, it shall be measured to you again. Pane andisina kuwana pa iri kuna should be 2 Corinthians chapter number 9 verse 7. Ikaiti mboona kuti memory dzichikushanda ere kana dzakasara kuchikoro. Chazokuudzai kuti ndiyo ere, but it should be the one. Tirege kuzoti iripo pakati papa. Handichazivi kuti Jona ndiye akamedza hove ere kana kuti hove dzakamedza Jona. Hallelujah. Technology kuvara futi kauka. Yes, it's 2 Corinthians chapter number 9 verse 7. Every man according as he purposeth in his heart, so let him give, not grudgingly or of necessity, for God loveth a cheerful giver. Ndikufarira panoti cheerful giver. Pandoda kutanga kutaura nyaya ye-giving, ndoda kutanga kuclarifya zvinotaurwa nevanhu kuti chegumi chakagumira kuOld Testament, nekuti Jesu vakati give as you purpose in your heart. And vamwe vanobva vatsvaga mavhesi anojustifya kuti zvakanzi itai rudo tsitsi nengoni murege kupa. Yandaverengesa kuna Matthew, regai ndidudzire zvishoma. Yandaverengesa kuna Matthew 23 verse 23. Apa Jesu vakanga vatopa nzira kuenda. Kune vanofollowa Bible, these are the last messages that he delivered. Vachidaro mambo Jesu, vaFarisi, mascribes, ndo kwaiti maPharisees nemascribes. Mascribes, the authors of the law, ndo vaigara vachitonga vanhu. MaPharisees ndo vakanga vari the learned group railida. Saka zvavakaita vaitendeka kumapirisita vachinobvisa chegumi chainhuhwira chakanzi chemindi nekumini chakanaka, but vakabva varega zvimwe zvese. Pavaitonga vanhu vaivaitira utsinya. Vakanga vasingachaiti basa ravo rejudgment zvakanaka, vasingacharatidze rudo. Utsinye vaiita zvese vachiita, but they have mastered to pay tithe. Saka Jesu pavari kuuya vari kuti chegumi kana chikaunzwa nemunhu asina uKristu maari, kana kuti an unjust person, chinonhuhwira but hachizo appeal the good thing kwaari. Ukazotarisa kuna Isaiah chapter number 1 verse 11, anobva azototaura achiti zvibayiro zvenyu zvesabata nekupera kwemwedzi zvamunounza hazvichasvika kwandiri, nenyaya yekuti unhu nemararamiro anyanya kushata.
Regai ndikupe example yamunganzwisisa isinganetsi. Baba vanogona kutenga chikafu pamba. But unonoti kune vamwe vana baba yokuti mari anayo but mukadzi wake anogara akaonda achiita kunge munhu acherwa pasi. Skini haigamuchiri mafuta. Woshaya kuti baba ava chavari kutadza chii, sherefu inogara ino zvokudya but hunhu hwababa hautenderi kuti zvidyike but zviripo. Saka Bhaibheri shoko raMwari riri kuti gadzirisai hunhu hwenyu asi musarega kupa. Asi pamunotonga vanhu vatongei in truth, be fair and just. Hunhu hwenyu ngauite zvakanaka. Hanzi makakanganwa tsitsi, rudo nekutonga vanhu zvakanaka mukaunza chipo chinonhuhwira. Kune vanhu vanoita sugar coating yekushandisa chipo ivo vasingararame zvakanaka. Ndo ari kunzi naJesu gadzirisai hunhu asi chegumi musarega. Kana paine munhu ari kukunetsa achiti chegumi ndechekuOld Testament, ingomuvhurira Matthew 23 verse 23 wobva wamupa commentary rinonzi Henry Matthews, rakanyorwa nema professors, rakanyorwa about 21 professors across the globe vanokomenda Bible, rinonzi Henry Matthews. Kana mine mari isinganetsi kana kuti muchisacrifice munogona kuritenga, rinotengwa muany bookshop kuti panoshumira vashumiri mugozonointerpreta murege kunyeperwa. Kosi kune vamwe vanoti vakamira kuno vanonyepa. Ende ndakaona kuti ukanyepa unoitirwa amen ari nani pane kutaura chokwadi. Iri randiri kutaura rechokwadi muri kuona hapana ari kuti amen. Vari kutoti vanhu vaya vatanga. So that's how it works. Jesu vanoti give tithe but vambonatsa hunhu. So a man's character defines his future. What pavakagara nhasi ipapa, it's sum total of your decisions that you made yesterday. You are a total product of your decisions plus mamhepo ekumusha kwenyu kana kuti plus nyasha dziri pamusoro pako. Ndosaka ndakakurambidzai kutamba nevanhu vamusiri shuwa kuti vanonamata here, because ukabatanidza mamhepo ekumusha kwako nemamhepo eshamwari yako it becomes a storm, whirlwind inovhura madhoo nemawindo nekubvisa marufu. Imbofunga kuti mhando yemamhepo ari pashamwari yako. Unoziva kuti vanhu ukatamba nemunhu anokupa mweya uri paari munoshare. Shamwari yako newe mune dzimwe mhepo dzamunoshare. Saka ngozi dzekumusha kwemukadzi wako ingozi dzako, nengozi dzekumusha kwemurume wako handi munodya mese muchitamba mese. Zvakabatana ipapo muri together. Saka pese paunoti mamhepo ekumusha kwenyu asisiri ekumusha kwavo enyu. Munhu haasi kuda kubvuma ipapo kuti pawakaroora munhu kana pawakaroorwa munhu wakaroora mhepo dzekumusha kwake dzadzako. Saka chinoitika pa-association, association defines character. The Bible says a bad company corrupts character. Chinhu chakuvadza vanhu kunyanya kuenda kumashure ndimufundisi wako. Point number 1, mufundisi wako chaiye can be very poisonous to your future. Aunondinzwa ndati your pastor can be very poisonous or very useful to your future. Pastor chaicho vanoona kudira poison kana kukudira nyasha, asi hapana in between. Kana ndisi kukupa poison ndiri kukupa nyasha, hapana pakati nepakati. Then tikabva ipapo the next dangerous person, it's your friend. Who is your friend?
unozopindura waenda. Ndakasangana nemwana wangu mumwe manje mu lockdown, ndikaona aine achifamba neshamwari yanga ine mhete paguvhu, mhete parurimi, mhete panzeve, kumashure kusina chinhu, akangopfeka chibhurugwa chakati vharavhara, iye akapfeka dzikama ndikurori. Ndikanyatsoona kuti uyu haana matu, mhando yemunhu waanofamba naye vakabatana maoko ndivana satani vaviri. Saka sketi yake itoigura towedzera yeuyu woita hafu. Saka vamwe vanhu vamuri kutamba navo, they are corrupting your blessing. Imbodzokera kushamwari dzako, list your friends. Ndichiri ipapo, if you want to go up, play with people that are up. If you want to go down, play with people that are down. Your friends must be a combination, not to stay on a straight line. Don't have friends that are in your salary bracket. That's dangerous. Munogona kunyepa kuti masvika imuri panzira. You must have vari pasi vauri kusimudza kuti vasvike pauri, woita vari pamusoro vauri kuda kuedza kubata. Muri kunzwa zvandiwedza tsanangura? You find vanhu vari pasi. It's not like you must find vanazvo. Your friends must be a combination of people that do not have and people that have abundance, but all of them, they must have a sweet spirit in them. Munhu anouya kumba kwangu achiba drink rangu achinditi mfundisi, zvazviti, I hate them. Ndora munhu ane sweet spirit ari kuti nhasi tauya netsoka, mangwana tichauya nemota. Even isipo hazvirambidzwi kurota. Hakuna akamboendeswa kujeri rekuti ataura zvaanoda kuti azvibate. Because whatever you confess with your mouth, you create it in the spiritual. When you create it in the spiritual, it has evidence and ability to manifest in the physical. Ukaona munhu, ukaona vamwe vanhu vanofamba step, kunyanya varume vanoita seko vanobhamba, handinyatsozita vanenge vachidii, vachiswinga pamwe vakanyeperwa vari vadiki kuti uya handsome, saka ari kufamba semunhu ari handsome. Achibhamba pana akamunyepera kuti makanaka, saka ari kuzadzisa kunaka. And ukazoona akaramba achiudzwa nevanhu 5, 10, 15, 20 chinozotodzimara chachokwadi, newe unotozoonawo kunaka even waisakuona. Why? Chinhu chese chinotaurwa consistently chinozotanga kuva chechokwadi. Zvakavana nevanhu vane masene maminawo, makangotanga muchinzi mukanya kusvika vanhu vakanga mazita renyu, mwana akatozonyoresa sene mekuti mukanya, mukadzimara machinja sene mumakunzi mukanya. Yakatanga iri nickname vayataurwa nevanhu vakawanda, vayagaina weight. Chimbotaridza munhu ari padhuze newe. Saka nyaya yandiri kukudza friendship. If you have friends that continuously say something, it becomes right in your eyes, even if it leads you to distraction. Because it's being said over and over and over, it becomes more like truth. Plus, people are systematic. The more you hear something, the more you behave that side. The human mind is set in such a way that the more things, if you hear something often and repeated, that's the aspect of education, then it becomes the truth. So many people are living falsehood. Why? Because it has been said over and over and over. Ndaibvunza mwe munhu akati mfundisi,
inini handinzwisise giving. Ndikamubvunza ndikati pawakaenda kucrash did you nzwisisa school? Pawakaenda kucrash did you nzwisisa school? Pawakaenda grade 1 did you nzwisisa school? Ya rega ndibobata madzimai pamakatanga kunzi gezaiwa izoti zvinorevei. Nevamwe vatoita make up havana kugeza, havana kuzvibata paudiki hwavo. Naswa kuchitonhora. So certain things, they are not meant to be understood, they are meant to be done. It's not everything that you do that you need to understand. Certain things you do them because they are said to be done, but you don't need to understand them. Some of us takaenda kuchikoro kusvika grade 7, even vane vana vari kuenda kuchikoro izvezvi vane maprimary, unomuka mumutsa anodzokera kurara, ukasiya wamutsa kudai ukadzokera unogona kushamisika kuti pauri kudzoka futi unosvika shasha yakarara, unotomutsa wotomira kuona kuti yamuka here. Imwe inokwesha mazino yakavhara maziso, wopedzisa dzapera. But hatisi kukumbira mwana uyu kunzwisisa kuti anoenderei kuchikoro. Isu takazvinzwisisa, saka anogeza mazina. Vamwe vanokotsera, unotomumutsa senge vanoendesa vana kucreche, unotochimutsa vasvika pacreche chakadai. Hatinei nekuti ari kuzvinzwisisa, tiri kuti chikoro it's fundamental to your tomorrow. Just go pazvinhu zvaMwari ukati whatever God said I must do, kunyanya nyaya giving unodzimara kufa usina kuinzwisisa. And the concept yadautaura yamangwana ndekuti vanhu vazhinji vakanyurira pagiving. When you give, it multiplies. Ukadyara 10 kg yechibage, it should give you close to a ton. Kana farming dzangu dzichipo, that seed is multiplied. But if you are stingy, you can't release that 10 kg. It means you can't have a ton. Even when it's a business, that's a concept of giving. Every business that you do, it's a concept of giving. Because when you do business, anyone who does business, they give capital first. There is no business that is done minus capital injection. You first inject the capital with expectation of making a profit. That's giving. You release to receive. You don't receive to release. You release to receive. So the concept of giving, you release to receive. You don't give, you don't receive to release. The first concept is you release to receive. Zonzi chipo chako chinokuvhurira masuo pamberi pevakuru. This is the concept isati yamaswa nevakuru. Whoever makes a decision in your life, you need to give them a gift. But the sour thing about this is wewe ndiwo usina, but unenge uchipanga nazvo. Can I repeat this? Kune vanhu vane udofo vanoti bosi vakaita birthday achiimbi achiunzi chipo chichiti iwo ndiwo vane mari. But mutemo uri kutoti iwewe ndiwo usina, ivape ivavo vanazvo. Mama nhasi birthday renyu ndakurangarirai, ndakutengerai hangu magi. Musi anofanira kukunyima mari, akafunga magi, moyo unovhurika. Vazhinji vanhu vanovhurwa moyo nechipo, kusanganisira vafundisi. Hakuna munhu anonetsa kunamatira semunhu usati wambomwira koko yake. Unamata uchiti akaoma munhu yeye kunyengeterera. Totanga wafunga kuti ndiani zviye matani, mogara kupi, omboenda pastatus kufunga kuti pane picture wake woshaya, omboenda kuprofile kufunga kuti pane picture wake woshaya. Ozoti mirai ndinamate muzita rababa, but prayer haina connection. Prayer ino
connectwa nechipo. Even vabereki venyu vakakubereka ipanyama havakudei zvakafanana. Maringe nezvipo zvamunoendesa, anoendesa zvakawanda, anodiwa kupfuura. I just lost my sister and I remained with the other sister. But unozoti pambacho nombodai Mwari makandipa mukana wekuchuza wekuti atanga ndiani. Even muri ma siblings umwe akaenda hamuchemwi zvakafanana. Ane ruoko rwakareruka anochemwa zviri nani, asina ruoko rwakareruka asingaendesi chipo hara misodzi haiwaniki. Chipo chako chinokuvhurira mukana pamberi pevakuru. You are not remembered when you don't have a gift. Giving. Gift, it's more like a key. Rimwe gore ndichiri manager, ndine umwe mfana aingoti ndaramuda koko here. Ndauya nekoko oisa padeski. Mumwe musi ndakuda kuvadzinga manje. Contract ikapera construction tinodzinga vanhu. Tikawana basa re6 months to employer vanhu zve6 months. Mfana uyu basa raimunetsa. But ndakamwa koko yake saka ndakasungirirwa. Oya kuti ndinomutaurira kuti basa rapera nekoko dzaiuya nadzo, so unoyatsoona kuti ainyaya haitauriki. Ndazomudaidza ndikati mfana, can I rebrand you? And mukoma muri kuti chii? Ndikati can I rebrand you? Panapa uri kuona kuti akupedza pedza. Unogona kuita zvestores here garden nekudriver akati amudhara ndorova. Ndikati hande kuofisi. Namusiya paofisi ipapo nanhasi achiripo achiri kungenga. Nekuda kwekoko. Kwete dzakawanda. Aingotiwo musi watambira pafortnight onditengera. Kwete 2 liters 500. But musi wedecision wasvika ndakaremerwa nekubudini nekumurelisa. Chatadzisa vanhu kuenda kumberi chipo. Bhaibheri nototi hakuna mambo anoona umwe mambo asina chipo. Izvo zvinota mufundisi zvinhu zvakumufundisa vandinamatiriwo. Unochera kuti nekuwanda kwaita chechi ino izoka. Pampacho unoda kutolinga munhu nezvaanoita kuchechi kana nechipo chake. Kana pasina unomushaya. Nevabereki vakaomerwa, vabereki vakakuberekai vakaomerwa, it's a must, you must give them. It's a must, you must look after them. But pane mumwe mwana wekuti ukanzwa kuti inyaya yakuda kuti Sandra kana Janet anzwe, havanzi kuti vana vangu vanzwe. Aiwa, vanongodoma mazita ane basa, vosiya mazita asina basa. Hopu rako uri nebasa kwawakaberekwa ikoko. Ipapo giving yevabereki ndo another cornerstone yekuti when you give a parent you receive 100-fold. When you give a parent you receive 100-fold, because it's a giving with an instruction. It's a giving with a commandment. Honor your father and your mother so that your days on earth can be many. Kureva kuti if giving in an instruction, kureva kuti chipo chinoenda kumbereki chinonowedzera mazuva pane avakapiwa naShe. Kune munhu ari kundinzwa? But manje kana maakutengera vabereki, it's fashion world, it's kota my boutique. Kana maakutenga dzenyu, it's Edgar's, it's Truett's, it's for Shein. Andirambi kuti fashion world inoita kuti wardrobe ikure, but vanodawo kamwe ka Edgar's kekuappreciate kuti kwatiri kuenda kuEdgar's takapfuura nepamuri kuti tisvikeko. Chimbondiomberera maoko ipapa. Kune mumwe wandiri kutorangaridza, makaguma rini? Unoziva ukaona mbereko wako akupfeka bhusu isina hiri pasi apa, iwe uri muno une mweya wetsvina. Kuona mweya wetsvina hakusi kumanifesta. Spirit yekunyima iri connected nemweya wetsvina. Pane vanhu vanonyima zvemweya wetsvina zvokuti anotozikanwa kunzi akapa anoenda kure, but haapi. Wakaguma rini kunzi maita henyu? Uye wakaguma rini kuti thank you? Your thank you must be less than I receive.
Wakakumarini unzi maita enyi. Ndiwo nongombera. Garai kure nemoto. Garai kure nemoto. Dai musimitaira ramani. Kusvika rini. Give and it shall be given unto you. And kune vamwe vanhu, giving, it's not flat. Pane yatinoti giving with instruction, tithing, looking after pastors and parents. That giving, it's different from the giving of orphans and the giving of the poor. Kuchengetwa kwevafundisi, kuchengetwa kwevabereki, nekubhadharwa kwetithe. It's not if you want. It's a must. You must do it. The Bible is not asking you to do. It's not requesting you or persuading you to do it. It's instructing you to do it. Anyone who defies an instruction is an offender. Kusachengeta vabereki, it's a sign of theft. Auchengeti vabereki nekuti havana. Unovachengeta even vaine zvakawanda kukudarika. Unovachengeta because it's an instruction that has been. Kuna vamwe vanoti hanzi kumuri kwedu kune vanhu vane mari. Iwe mwana wega wega ane 9 months dzake dzaanoshandira. Zvekuti mukoma wangu akaendesa makadbox 10. Iwewe endesa rako, kana usikagoni cardbox endesa 2 liters yako. Unopa sekuropafadzwa kwavakaita irregardless of what others are doing. Inini handidi kuparidzira munhu ane mweya wetsvina pa the extent yekuti baba vake vanopfeka hwashu ndichimuturika ruoko. Uri kuwesta nguva yangu. Wozofamba uchinyepa kuti zvinotaurwa nevafundisi hazvishandi. Nyambisirwa iwe ndiwo usingashandi. Izvozvi festive season yakukwana. Budgetai mari dzemasutu dzevabereki. Budgetai bhutsu nyowani dzevabereki. Vabereki ngavaende muna December vatambe Christmas vaine hembe nyowani kunge vachechi. Haridairi ameni ipapa, rinoda uzodaira ameni kana ndakutaura zvemari. Inouya sei mari yacho usingaigadziri? Kuendesa mari kumabereki, kugadzira mari. Nerimwe munhu akaoma musoro. Ipapa baba vako havana kana sutu dzinoita 450 kuchina mo. Havana kana sutu. Vanoionera pana ticha wekuruzevha. Kune vanhu vachine vabereki vapenyu vasati vaenda kunasha. I want ukatenga sutu notondiudza. Tengera mudhara wako kakona shuso ari paruzeva. Even achimadoro ngaabate skadi yake kona shu yake sutu yake netai yake neke mukati kabhachi kaya before batch aripo pa growth point achiti ndina Janet ari kuJohn. Ini ndobva ini uko kwete zvogumira papa. Ini uko ndovanga ndine chingwa futi. Ukaona matumbu maviri aya akaguta nama haitambire pachiwanze chako. Kune vanhu vari kugadzira appreciation yamufundisi, hadina problem nazvo. But koya mai vako, mbondite koya baba vako. Umwe ada uibvisa nekuchengeta chigaro ka. Ndinozonzi ndiri mutungamiriri. Koya mai vako. Vakwasha muriko nevaroora. Unenge uri muroora ari munhu wakapfeka chikostume. Ambuya vako havageze, vamwene vako havageze pane vanhu. Hembe dzavanopfeka hadzina kukwana. Wazvinzwa. Even ukasadaira ameni wazvinzwa zvandakutaurira. Chimbotaridza munhu ari padhuze newe. Giving uti chinonzi kupa. Haupi nekuti unazvo, unopa nekuti unofanira kupa. Vanhu vazhinji havasi kuda kundidaira nhasi. Nhasi ndichakurumidza kupedza mainyabadza muende kumba. Vanhu havadi giving. Vanhu vakaomera. Unoza unoomera kudarika chikwambo. Makaguma rini kupawo munhu mari isina zita? A gift maketh room for you before kings. When you give a gift, that gift smooths the hearts of the leaders. Munane habit yekupa
akaita mistake vakuru vanowanzomuregerera. Kwete inini chete, vakuru vanowanzoregerera munhu anopa. Munhu akaomera, iyi ndofunga ndo panashanda statement yekuti ukaomera unomerwa. So giving as it is, it's something that we are born to do. It's not optional. We are born to give. See, every morning you wake up and give. Paunofamba uchienda kubasa, you are going to give a service. But the difference is you are paid for the service. But giving, it is spiritual. You don't get paid for what you have given. The Lord will bless you through that giving. But munhu wese is born to give. Vanhu vazhinji vano hanzi vakadzi vaita hanzi ndinokuda asi handidi mari yako, havasisiko mazuva ano, vakafa nenzara. Ava vese vamuri kuda, vamuri kuona ava vana mai makanda nana mai manhini, vanoda vamakanda nemari yavo, vanoda vamanhini nemari yavo. Havasepareti mari nemunhu, vanomuda munhu wacho nezvinhu zvake pamwe chete, nekuti vakasadaro vanofa nenzara. No. Even vana baba chaivo vanoti hanzi handina basa nezvakawanda. Zvinotaurwa muchigara kure nakure. Kana taakumba iri nguva yekudya, bikai, give a service. Tsvairai mumba. Saka giving, it's not something that we are optional to do. It's a must that we must do. But there's another exceptional giving in echekuita nekuona the Creator, where you share your resources with the Creator. That's tithing. Saka kana even Mwari avakudi minus your resources, vanokuda plus your resources. If you go before the Lord minus your resources, God does not love you. I'm not there, amen. Kana wakaomera Mwari avakude, because God did not create a useless person. He created a useful person. For you to be useful, you must be giving. Mukaita vana baba mnini vatatu pamba kana vaviri, pakauya vamwe vababa mnini, vana vanomhanya kunovatambira. Pakauya vamwe baba mnini, vana vanopinda mabedroom avo. Musiyano ndezvekuti vamwe vanouya neloripop, vamwe vanouya vakaisa maoko muhomwe kutomwa koko yemwana, iwe usina loripop. Ndo vanhu vaya vanoti kana vakangodzwa vakakuona nepagedhi vachidya ndiro mine nyama, vaneiruma kuti vabereki vasaibvise because vakaomera. Kunomwe munhu waiti so tichikura aita akauya iri hama, mukanzi budai mubedroom menyu mairwadziwa moyo. Koita umwe munhu wekuti maitofana mamuwaridzira, auya nechipo agadzirisa moyo yevana. Kune dzimwe hama dzinonetsa kuchengeta, dzekuti dzinomakwa nevana vako dzichidya sadza rako nekuomera. Tora chimaini nogara nacho, vana vanenge vakachimaka, hachibuditsi. Chinoenda pashop choya nemakeup, achiuye nemasweets. Vana havade makeup, vari kuda kudya, vari kuda mabhega. Ende vana vacho vachakura. Ukazouya baba vasisipo, kuti tauya toda kurara, haimi kubvira baba wedu vari vapenyu muchingodya chikafu chedu, mauda kudya futi aiwa dzokerai. Wai wakaomera. Kana uchipa unokurumidza kuvhurirwa door. So give, open doors. Pamunhu wese wawinaye, have an attitude of giving. Pano munhu uti akauya kumba uko so anomwa drink revamwe iye ari mwanawo, ende manje asingauyi naro marovera anoita. Mukavarairwanisa 5 magirazi, kacha. Anomwa kusvika bhodhora, ende hasimudzi makapa acho enzewa kitchen, avasiyani ndiro yacho ipapo. Maimufundisi ndo achateera futi vachisimudza pesani. Munhu akaomera anonetsa kushanda naye pavanhu panyika, naMwari vari kudenga vanonetseka nevanhu vakaomera, havaropafadzi. Handina kuti kana mauya kumba musazomwe drink, aiwa rovai. Asi pauri kurova zototorwa romwe munhu.
ende unenge uchirwara umwe munhu auya nemamhepo aiti Mwari ndokumbira mweya wengozi uyu unosara kwamufundisi chimwa ngozi dzevanhu wapedza kurova ngozi idzodzo hausii dzako because hausii chinhu kana usina chauya nacho iwe ndovadhiringira umwe wecho ndauyawo nenyama vachauya vachiroma mhepo yangu pano but iyo ndongorova yevanhu chete dzadzokera unoziva here kuti when you give you relieve certain burdens by giving. I have realized this. Anyone whom you give and they are in authority, when you want something, it's easier for you to ask. If you give someone something and if you share, when you also want, you can request. So giving, besides going to heaven, it makes your life on earth easier. Pano munhu kuti akafirwa panapa kudaidzira kuti ninge afirwa aibudi kana 1 rand haana kumbobvira akabvisa chema saka vanhu akabvisi koita umwe kuti akafirwa inotowandisa. Tarisa munhu ari padhuze newe muti munopa here imimi dzokorora kuti munopa here imimi. Giving inoita kuti vanhu vakurangarire. It activates people's memories. Giving activates people's memories about your name. When you give, people remember you. Any form of giving makes your name stick in the memories of people. Munhu wese anopa anogara mundangariro dzevanhu. I still remember and pray for people that I preached in East London 2012. There are people that I cannot go on prayer katatu ndisina kuvarangarira, not nekuti vane chiri special pavari, but they gave me and they ministered to me, so I am compelled to continually minister to them. Orange Farm, up to now, there are people that I still pray for. Why? Their gift is still ringing in my mind. But certain people, because they did not give me anything, I have forgotten about them. I'm not trying to be choosy, but I am being human. Can I ask you, do you remember them? But it's very difficult to forget about them. Saka never tuma vari kudenga vanopota vachikukanganwai kana musingapi. Pakaoma. Ndakabvunza vamwe gogo vaya vandakaoma ndakaenda ndega this time havafambi makumba saka vakavaunobata mai vangu maoko gami vauya ndikati mama ndabva masikati kwakutovira ndichingofamba kuya unobata vadirikani vangu maoko ndikati mama vakudzokera ngachipinda mumota umu ndinokusiyai kumba kwenyu. Vari mumota imomo bva ndavapa $10 because ichembere dzakakura tichiona dzakationa chikura. Vakanditi ndine vana vangu 5. Vati umwe wacho anonzi Eva, ndomungati vanyapadza vari muno wavo vatoziva muri yandikutaura nezvayo. Eva unondichengeta mwanangu, ini nemurume wangu kutiona kudai. Zvawati uri mufundisi unamatire Eva, asi vane 5 vari mujoni. Eva chete ndiye ari kufanira kunamatirwa. Nenyaya yechipo vana 5 namatira Eva. Prayer request inobva kuna mai vanoenda kuRoma vangosangana namufundisi avapa lift nemari yekoko vari kuti namatira Eva. Mwanangu mazuwano zvaoma, ndikatangira kufa Eva ndinotambura namatira Eva. Vari kuti vamwe fonga vadai Eva ngaasani. Nenyaya yechipo chamuvha chembere kuti chembere yakubvotomoka. Every pastor wayasangana naye namatira Eva. Saka chipo
hachishandi kuvanhu vanoda mari chete, nevasingadi mari vanoda chipo. Ukasangana nemunhu ari muno anoti haadi chipo ane mamhepo, mese imi munoda chipo imi. Happy birthday to you. Even ukaimba kusvika pamusoro perufu apo, kana pasina chipo hatikurangariri. Kana tasara hatichengeti izwi rako, tinoverenga zvipo. Uchitamba uri kutambei, buditsa chipo, ndio chinorangarirwa. Wozotamba waunza chipo. I'm telling you the truth. Even vana vehanzvadzi dzenyu vamunoatendera mabirthday nevana vananzi sekuru, ukasaenda nechipo wanyura haafari, ari kuda chipo. Ungatoshaikwa ukaunza chipo uri egood angle, kwere kuti egood angle. Even vana ambuya havadi gushi kumuka makuseni uchiwaitira noise vari kuda chipo. Hakuna mukwasha anombonzi mukwasha ninganombera zvemandero kwacho, zvinonzi mukwasha ningano yane shuga. Dzidza kuti pachipo ndo pane moyo yevanhu. Vakuwasha izvo zvoenda kuZimbabwe kunoitira ambuya noise, vakasiyangana chinhu. Enda nechipo. Chichi yakati zi chipo chako chino, even pamberi pambuya oti ambuya unogona kukuda kudarika murume wavo kana ukanyatsoendesa chiwo chipo. Apa muna kupanzwa. Vanenge vakungoimba baba John vauya, baba John vadya. Unogona kutoona ambuya wachibvunza mukwacho kuti arova here murume asati. Aiwe chipo chine nyasha dzacho, ukanzwisisa nyaya yechipo. Mwanangu wadya here. Endo kaona ambuya wachinzi vanogara kure nevakuwasha, vakuwasha vegushi vaya, vakuwasha vanopa, anobatwa uya kunoshamani, anobatwa. Unoona achinzi pane vanhu uyu ndiyo mwana wangu, vachibatwa so vari mukuwasha. But kana pasina chipo haugumwi, unotyisa, uri nyoka, unonzi ava ndo vakaroora uya uri kuro. Chako chinokuvhurira masuo pamberi pevakuru. Kuna vamwe vakadzi vakatoroorwa muno nenyaya yechipo. Vangodana nemunhu ndapiwa. Vamwe vari muno vakatipa mamari tikatadza kuzobhururuka, tikanamirana. Nhasi takanamira, ukaona tiri muno tiita vanhu vakadyiswa. Chipo chini pachinobatsira. Zvine vanenge vakaomera, handipi mukomana vari, handimujaidzi, anojaidzwa namai. Unosara vane chipo, vane maoko akareruka, vachienda vaizozvitsanangura sei wadya mamari emunhu kwe more than 2 years. Saka chipo chinokuvhurira masuo akavharwa, anoda chipo. Vanhu vamunoti vakaoma musoro, tenga chipo. Amhanzi vamwena wangu anoshusha, vamwena wangu anoshusha. Hakuna vamwene vanoshusha vapiwa kamari. Iwo sadherere mari mani, mari ine zvainoita. Mama makadi ndatumira kahembe, mama makadi tubhutsu tumunokwana here mama. Chipo mupfuwira, unokuvhurira nzira. Even vanhu kana vakuisa vatungamiriri, chipo. Munhu akaomera haisvi padhuze, unofa nezhara. Pakaoma panyaya yechipo. So chipo chako chinokuvhurira masuo pamberi pevakuru. Musati nekuti vanazvo saka tivapi vane mabosses. Usatenge masexual gifts, tenga zvipo pazvinofanira kunge zviripo. You see what I'm saying? Pamabirthday pachi dzidza kupa. You see what I'm saying? Ruoko rwako ngarudi, ngarureruki. Unovhurirwa masuo. Even kuna Mwari chaiko, anti Mwari vada kunamatwa. Vanoti come and praise me, come and worship me. Anobvisa mari, inobvisa rendi panapa. Haana kufanana newe unogara cheya usina kutenga. Pakaita vanhu 100, pane vari useful nevari useless. Muma families mune vanhu vari useful nevanhu vari useless.
aiwa uda kuti ndikubhabhadzire nditaure kuti vanhu vese makafanana aiwa rega ndikutaurire chokwadi ndisazopiswe nekukubhabhadzira kune vanhu vari useful nevanhu vari useless ndosaka uchiona kuti pakachata munhu vanhu havauyi zvakafanana pakafiva hauchemwi zvakafanana unochemwa maringe nekubata kwako unorangarirwa saka ibva kuthe useless side uende kuuseful side by giving manje munhu anopa hafaniri kunge iri simbe ananga achishanda because unofanira kunge uinazvo kuti upe can I repeat this unofanira kunge uinazvo kuti upe chinhu chakuvadza vanhu kutadza kuita mari kana kuenda ku next level imhando yekuomera you release what you have to have more. You don't have more when you don't release. Every businessman ukavatarisa vanoisa mari yakawanda mu business kuti ibereke imwe. But kuna vanhu vari muno kuti ndaibvunza umwe munhu ndikati sei usikabvisi chegumi zvandiri kuseva munotambira mari 4,000 muri kuseva mari 400 saka muda utenge ine 400 times 10 4,000 times 12 unoda makore mangani kune dzimwe sevinga dzokuti ukaona kuti haisevheki endesa kwa Jesu useve kune dura risingapinde zvipfukuto risingabiwe risingapwanywi inini polisi yangu panyaya yechipo ndikaenda pakona chaipo pakuti ndarwadziwa I remind God andirase mari dzangu echegumi ndinobata bhuku ndoti mari ndirangarirei izvi makataura ndikaita ko apa munondinetserei mai vangu chaivo ndikaomerwa ndovafonera havanditi mazuva ano vakuti mufundisi kudhara vaindidaidza nezita rekuti Jiriji wongoisa vobva wabvisa JI yokupedzisira wongoti Jiri wagumira ipapo mwanangu zvinhu zviri kufamba mai muri sei ndiri right ndiri chembere nezvinhu zvangu mwanangu Mwari wakuitire zvakanaka kwauriko unditendere mukadzi wako unozva uchingopedza unzi unditendere mukadzi wako uitirwe zvakanaka unonyatsonzwa chivindi chekuti dhimoni huya kuno pane ane promise ataura izvi pane akanzi akataura ndoropafadzwa ataura ngazvizadziswa but iwewe musi wekuomerwa unoenda kupi vatezvara vako chavo vari kuchema newe wakaguma rini kuvapawo mari yeshuga vatezvara maripota vanongoona mwana wavo aine mbonje yekurohwa mbotarisa munhu ari padhuze newe uti yekupa uri kuibata were yechipo uri kuiona were kuna munhu akaomerwa komana anotambira 2,000 anoidya yese kupedza kuti hapi kana munhu sendi yake haikwani asi pese paanopiwa maita henyu unozoti vamwana maita henyu minyama vakawandisa vanoita minyama pane vamwe vanhu vekuti vandoziva kuti vakaomerwa kana vakuda kupa mamhepo chaivo vanongotaura zvekutaura pajuziwo paiwe ndiwo usingarambi pamwe pacho kana wasvika vanemwe level ukapiwa juzi itaiwa majuzi taakutenga tega munhu waMwari mamaitai chimbodzidzawo kuramba zvimwe zvinhu kwete kuitwa bhini ndazvisangana nemwe munhu aine chimubhedha chakaora murungu andiropafadza nemubhedha kati iwe uri kuti kudiwe mutauro kuti hatiendesei kudamp site pamwe pacho kureceive kune vanhu vari cast to receive those who over receive. You must know when you receive, but you are receiving from the right source. Certain people who give you things, they are not blessing you, they are dumping on you. Unotambira nenyama yakabikwa chayo yashisha mfiriji ne 7 days. Ukangoshanya vanoziva kuti unodaka. Munhu waMwari chakabika nyama iyi yakasa. Iwo unofa wasvika pakupiwa yakabikwa wanyatambura wakaira. Maoko ako ayadi. Tarisa munhu ari padhuze newe timboshumira te. Imwe receiving inenge case. When you receive from the right source. Don't receive from everyone. Umwe munhu akambofonera kanzi mufundisi ndine masutsu andaimbopfeka ndida kukupai munenge mune weight yakati handipfeki yakapfekwa mudikani
asatomboti aenda kure. Hakusi kudada, uda kundikururira. Pane mazuva ndaikururirwa zvichiita, hazvichaita, nyasha dzakazouya ende hatidzirigi, totaura haiwa tinonofita toona, hatitorerwi modrop. Pane nyasha dzatinadzo. Iwewe kana wakugamuchira zvimwe zvinoramba. Pandati giving kune vanhu hakunokoromora zvisina basa kuunza kwauri. Kana wopaipa munhu zvinhu zvinoshanda. When you give to Christ, give something that costs you something, not something that you are dumping. Mbotata munhu ari padhuze neono dzakagumisira rini kupa. Asi kana muri brothers and sisters, handina kuti musapfekerani. Giving opens stubborn hearts. Unonzwa Jesu vachitaura vachiti, pane parable yakataurwa naJesu iri kuna Luke inoti hanzi kune munhu airamba achingouya so achikumbira kuna Jesu, ndiporesei. So giving ne persistence of prayer, it helps. When you give, ukatarisa mukadzi uya aihura uya haana kusvika achikumbira, angotora mafuta anodhura kwakuisa mvudzi rake, kwakugeza tsoka dzaJesu, zvivi zvake kwakutoregererwa. Vanhu vari stubborn vanovhurwa moyo nechipo. A stubborn heart can be softened by a gift. So gifts opens stubborn hearts. Kana munhu ari stubborn ada chipo. Giving makes relationships stronger. Ukama igasha unozatiswa nekudya. Giving makes relationships stronger. If there is a giving element in the relationship, it becomes stronger. In a relationship, it's not must be one-sided. There must be exchange of gifts, and it makes it stronger. Munhu anopa chipo ano attracta favor. Favor is linked to the type of gift that you give. So giving attracts favor. You can use a gift to attract favor. It's very few people who can ignore someone who is giving. Munhu anopa anonetsa kuignore. Even in family, mukauya munhu wamusingadi, kana aine ruoko rwakareruka, munomujaira. Kuti chikura kwaitwa mabarika, baba vaita vakadzi vaviri, sekuru wangu aiva nevakadzi vaviri. Taifarira mbuya vadiki kwete mbuya wedu. Kwa mbuya wedu taidya sadza nemaheu, kwa mbuya vadiki taidya sadza nekovho ine zvimafuta zvaiwerera kuseri kweminwe. Saka taimuka tiri zvindumura takamanya kwa mbuya vadiki, tichitiza kwa mbuya wedu kwataipiwa chii? Sadza nemaheu kana sadza nedoro. Saka mbuya vedu vaizotitorera chishamu wotidzingirira kutimhanyisira kudoro, isu tichiteera kovho ine mafuta. Saka kupa kuno attracta favor. Takada mbuya vasiri vedu nekuteera chipo. Nanhasi pakaita mukadzi wechitu wekutanga aripo, wechitu anongovhura madhoo ake kuhama dzese kuteera kuti avande chi favor. So giving attracts favor. Munhu anopa, pano mwana wangu akandigira kamwe karodhirana kainaka zvekuti so unoti wapedza kunakirwa nechikafu so ukapenda muprayer room zita rake rinenge chikodai pamuromo wako. Why? Warova chipo. Saka chipo chine nyasha dzazvinoita. Inini hangu munhu akandipa chipo I pray, ipapa hanombokunyeperi. Ukandipa chipo I pray, ukasandipa futi chipo I pray, but minamati yacho haizofanani hayo, asi I still pray. Apa muda kuti ndinyepere ndikuenda kugena. Pane musi vandainyora pasi bhuku rangu, diary reblack, peni yangu, ndichinyora vanhu vari important pachechi. Ichi uyu anomira apa, uyu anomira apa, uyu anomira apa, uyu anomira apa, uyu anomira apa. Kwa vana muenda kulunch, kwakudzoka futi, kwakuchitsvaga vane potential vasina chavari kuita. Unogona kushayikwa pane vari important, ugoshayikwa futi pane vari vane potential. Ukatomboshayikwa pane zvavari kuita, ukawanikwa pa potential mukana uripo. But that's how every organization works. Even nekudenga kana ragara panyika rakuti who should we send, rinotanga nevane basa roona vane potential.
denga chairo chairo rinotsvaga. Unotodwa chinzi tsvaga Jehu omwe anoindi ugotsvaga Elisha. Mwari vachitsvaga mwoyo inoshandika nayo. Elisha achidanwa haana kubvatiza, anzi akabaya mombe dzese dzaairima nadzo kwakudya achipa. Dai uri waisiya watengesa uchitsvaga vamwe kamari. Elisha akauraya akasheya. So ndiri kuti inini, when you work, chipo chako chine zvachinokubatsira. Even muchitamba shamwari yako, even makasiyana mawaniro, rega kungoenda uchidzoka wakaremerwa. Tenga mavheji, tenga maonyeni, ukadaidzwa kubrai iwe uchiziva kuti hauzogoni kubrai, endawo nematomatoes anoshandiswa pasalad. Rega kungofamba semusoni. Learn to give. I am repeating again. Learn to give at all levels. Inini dai ndirini zvemufundisi ndatoti ndichapi vanhu ndini baba, but ndakadzidza kuti even ndikasapa ndinoomerwa. So I must also sometimes stretch my hand, kwete kubva waoma zvekuomera zvezvo. Vanhu vari pano vati zii iyi maimufundisi hainakidzi. Giving, it's a healing therapy. A giver get healed. Pane kupa kokuti ukapa, you remove guilt conscience, you remove pain. Pamwe pacho ndikaomerwa, if I feel not good, pane ma moments hakuna munhu anogara ari in high spirits. Pambayo ndikaona kuti things are not working for me, I just give. You know, when I give, especially to God, I say, but God, I'm sharing with you. Share with me also my problems. Sometimes when I feel so down, I feel like giving. It heals me to give. No giving yaitwa nema Americans. Kana vaine zviri kunetsa vanongodoneta kuAfrica. Ndosaka Africa isingasimuki. Vakangoremerwa donation kuAfrica. Vachiunza nhamo dzavo kupi? Kuno. Vangani venyu vaizviziva kuti you can give when you are depressed, because you have that element yekuti I've done something. That feeling yekuti I've done something, it brings a healing. It brings that comfort. Mukatarisa kuti vanhu vaiti kana varemerwa munguva yeNew Testament aingotora zvinhu zvake zvese onosarenda kuna Mwari as a sign of surrendering to God. Aipa as seeking healing therapy. Even mukabvunza murume uya anonzi Naaman paanoporeswa naElisha anotenda nechipo, akanzwisisa kuti when I get healed I exchange with a gift. Then Elisha akachiramba akati nekuti unozoti wandibhadhara. Chikatorwa naGehazi. Ndo pakaperera Gehazi. He could not succeed Elisha nekuda kutora chipo chisiri chake. A giver is a survivor. Anyone who gives, his cup should not dry and his bowels are not empty. If you give, God has a tendency of multiplying whatever you give. So give and shaken together, suppressed. So anyone who gives, ukaona munhu asiri kunyanya kufamba muupenyu akaomera, kuomera chaiko. Giving, it's a therapy. How do ndichinopedza ndakutsanangura how, what is the difference or the types of giving? Type dzekupa dzinoti, one, it's family. Pane inonzi family giver, munhu wewe kuti anopa mumhuri. But mu family you must master the concept of abuse. Kune vamwe vanhu vanogona kutorega kuenda kubasa vachimirira kuti you supply their needs. When you give in a family, be smart. Don't give at the disadvantage of your children. Family giving needs someone to apply their mind, because aina start, aina limit. In a starting a limit, when you give your parents, that's when you must give. And even you don't give them what you don't afford. There are so many people who are manipulated by parents. Ukangotambira vanofona vachida yese
That's not how it should be. You must be a planned, organized person and a budget. What happened? Don't give family more than God. Your 10% for Christ must be always there before you do family. The hierarchy is God, family, and then vamwe vanhu. Kune vanhu vane manyawi ekuti anochengeta nherera kunoku aine nherera dzake kuZimbabwe uku mweya wetsvina. Christmas tiri kutsvaga pekunodoneta chingwa timbopawo vanhu. Iwe uine vana vasisi vako vadya munya, iwayo manyawi, haisi giving. Charity begins at home. Ndine vanhu here vari kunoku. Imi makauya kuSouth Africa, imimi mune vana vemadzikoma enyu, mune vana vevanin'ina venyu vakatomirira matenesi kubva kwamuri, vakatomirira zvishoti kubva kwamuri, vakatomirira masiripazi kubva kwamuri. Musati manyanya kudya nyama nevatorwa, rangarirai kwamakacherwa. Unogocha nyama ye2000 neshamwari, mwana wamukoma wako chaiye chaiye akapfeka zvishoti zvitatu, hembe dzake hadzina kukwana. So giving, you must be careful. You must prioritize God first, family, then the rest. Don't so much give to the rest before you give to the family. Family, it's a core. Inototariswa na Mwari kuti maitei kumhuri yekwenyu. Blessing yenyu ine chekuita ne contribution yamunoita ku family. Don't shut your family out and concentrate on friends, because there is a tendency yekuti tikaropafadzwa na Mwari family inosara iri pasi. Burukudza ndikuzozana iwe waropafadzwa, wakufamba nemota, wakutamba nevanhu vane mota, kumusha vanhu ava namabhasikoro, you feel they are not worth your cause. So when you give, you start with tithe, offering, family, moshodzika pasu. Usaite manyawi yekuenda ku orphanage nemadhazeni matatu echingwa. Iwe uine mwana wamukoma wako ane gore asati adya nyama kuguta. Apo ndaparidza manje. Hanzi mai wacho akambondituka. Iwe tukwa uchipa, shorwa uchipa, vana havapiwi nekuti vakanyavarara. You don't give your family because they behave well. You give them because they are your family. Plus vamwe munotsvagira hama mhosva kuti musavapi. Apo pakaoma. Unoona munhu anoita brai, anodaidza shamwari dzake dzese, hapana kana hama yaunoona. Rega ndikubatsire, kana uchigara kunoku pamari yavakapiwa naMwari, pane vana vamukoma wako, pane vana vasisi vako, iyoyo yavakatambira iyo, pane yavo ipapo iripo. Hapana vana baba munini vandakamaka ndichikura sababa munini vaisauya nechingwa. Vangani venyu vaita wakatsika kangu kuti pakauya hanzvadzi yamama ndaitotarisira kuti anosiyawo kamari kwete kungondikwazisa woenda. Handiti ndiyo hama yangu akasandipa ndichapiwa nani? Aiwa, but guys, ngataure chokwadi. Ndiniwo ndega pamwe ndini ndakatanga kuda mari kubvira ndiri mudiki, ngatibatsirani. Vangani venyu vaita hanzvadzi dzamaidzika uya mune muchitarisira kuti ngaasiyewo bhichana. Onomutarisira kuti ngaambosiyewo bhichana, asangokwazisa odi oenda. Nanhasi mimi nawo mahanzvadziwodzana mai, mukanoona vazukuru, regai kungoenda nemabhachi chete, endai nekamari. Kumbosiyawo vati kuvazukuru rovai pizza, nhasi ndakutengerai KFC. Zvinoita kuti mwoyo yavo ivhurike. Kana vakutsvaga sekuru vachatsvaga iwewe. Mune muri 5 vana sekuru, but iwe hautsvagwi. Why? Wakaomera. Apa vana havasi kupada apo pekuomera. Vana vemadzikoma, vana vevanin'ina, vana mainini, hama masiblings emukati, pamari yenyu pane yavo. Unoomera zvekutadza kugeresa mwana womukoma wako musoro chaiyo. 30 rand 40 rand haudi nayo. Mwana anoya nezvibvudzi zvakadai akadzokerai nazvo.
pane mamwe mapangi avanorambidzwa kumba vanofanira kusigereswa nana sekuru, ndosaka uripo. Pane kamwe kamari kausingapiwi namai kanobva kuna sekuru. Zvinichitaura hanzi zviri mubhaibheri. Iwe ndo zviri mubhaibheri izvozvozvo zvekuti tidanane tiende kure, kwete zvako izvo zvokuswera uchita metsi. Ya nepachipapo madzimaiwo emumba anoda kachipo kuti mwoyo yavo ivhurike, musavakanganwawo pakachipapo. Gagara nemukadzi wausingapi chipo anokuvenga. Vakadzi vanoda kachipo, ameno kuti muri ururudzi rwakasikwa sei, mukati fambe fambe vanoda kachipo. Rudzi runonetsa uri magunda ogara naro, ururudzi harugarike naro, runoda kachipo. Even mulambo ukafunga kuti hanzi ndakamutengera mota, anoda kachipo pamwedzi. Ukatambira ari kutotarisira kachipo kadiki diki. Chipo chinokuvhurira masuo pamberi pevakuru. Wanzwa, wandinzwa. Giving also helps you to receive. Kana uchida kukumbira tanga wapa, so that munhu wacho azokupa. Ndakadzidza chinhu 1. Ukanzwa Shannon achiti can I make you tea, surely after the tea there is a request. Vangani venye vakambopfuurawo neipapo, dedi can I make you tea haisi nyaya yetea chete, pane zviri kudiwa. Saka ndakaona kuti vana vari innocent. If they give you, they expect you to give you more. I went with my son kubasa pasite, ndichipfuura hangu nepo, akatora foshoro vaakanda 3 zvikanzi daddy pay me, I have worked. Ndikati how much? Zvikanzi all the money in your wallet. Kati uda utengei? Zvikanzi that's my secret. Wotonyatsoona kuti nyaya yechipo haina kujairika. Unotaura kune mumwe munhu wekuti ukamutarisa so pamberi paMwari, they give nothing. Nothing at all, and their Christianity is dry. Giving, it's not always in money. There's a lot of giving, your effort, your help, your availability, there's a lot of giving. But ukakanganwa yemari, many people don't like it. Yemari ngaizerega kukanganikwa. Inogona kusava iriyo yega, but kachipo kanodiwa. Kana nchiti mari handisikureva kuti cash, pambacho inouya zviri items, but ma gifts anodiwa. You need to give. Andina kunyanyodhiwela stereki nenyaya yetithe, nenyaya offering, nenyaya seed, nenyaya. Ndanda kuti vanhu vambonzwisisa the family fabric and how God wants you to operate as a family. When you are born in a family, you have a role to play. But that role is not efficient when you don't give. Kunana baba chete varimuno, vana baba chete ngoti kwanyana mugogara pasi. I have got a word for you. Vana baba chete. You see these people. You see vanhu vakamira vanonzi vana baba. Don't betray your daughters. Vana baba, I repeat again. Don't betray your daughters. Your daughters needs gifts from you. Kuti vanonoke kupinda kuvakomana vendebvu zimbomba. Mukavanyima zvipo vanobuda. Mukanyima madzimai enyu zvipo, still munovaomesera. Unoona mukadzi akutemba nebirthday kuti hanzvadzi yangu ichandiona, iwe uripo. Vana baba, you are the givers of the family. Whatever attitude do you have in money, it will determine the length at which your family will prosper. Lead giving. As a father, lead in giving. Be a giver. Ukanyima muri inoinherita stinginess. Baba vanonyima
vanoita impartation kumudzimai vavo, voita impartation kuvana kunyima. Baba vanopa, vanobatsira mudzimai uye vanobatsira vana, kunyanya vana baba vane vana sikana. Mwana wenyu anoitisirwa nhumbu machips aine 14 years nekuti ina hamutengi machips. Vana mai vachabhabhadzirwa kubasa kuti vatenge kokeni yekoko nekuti ina hamubuditse mari. Vana baba give, munyevenutse moyo yana mai, munyevenutse moyo yevana venyu sikana, varege kuzoyedzwa nekuda kwa baba vakaomera. Vana baba muri kundinzwa? Vana baba ndidzokororezve. Baba vanonyima vanoita kuti mhuri itukwe, vanoita kuti mhuri irege kuenda kumberi. It's your role as a father to direct the family in giving. Also give your wife money without a name, so that God can also give you money without a name. Izve kuti madomasi, sugar, sipo, mafuta yakwanirana mondipo receipt yangu zvina Satani mukati. Vana baba vazhinji vanotuma mavana vavo sikana mukuyedzwa. Why? They are so stingy. Musaite chiruzeva boy, endai kumadhina nevana sikana, imbobudaiwo nevana avo. Be a giver, shape the family. Mwana wako musikana ngaarege kuzodya zvinonaka, aona boyfriend iwe uripo. Vaane mateenagers, mwana wako anotoshuvira boyfriend kuti atengerwe koko, iwe wakaisungirira muchiunu. Vana baba, be givers. The Lord said you are a provider. You were born a giver. Practice the instruction. I don't persuade you to give, I instruct you to give. The Bible says a man shall provide. Provide means giving. Vana baba rerutsai ruoko. Can I repeat this? A father must give, not Jausina, Jawina, Jaishoso. Give the family. Give the family. Don't work for yourself. Work for the family. Ukatambira 5,000, ukadya 2, ukashandira, ukapa muri 3. Urikuzvishandira, usikushandira muri. Waendesa kumba 3, wadya 2. Pa 3 papo ndonopiwa nyama 4. Vamwe vese 1-1. Yacho shoma yawaendesa urikuitera futi. Every father must be a cheerful giver, starting from God to your family. Mukakumbirwa Mwari mukavunyanisa kumeso, you are sinning against God. A father, when they ask for money, smile, don't frighten them. Otiwamwana mai vanosvika pakusuka ndiro chaiyo pasina sipo, achinyara kukumbira, achitya kukumbira mari yeSunlight Liquid, anogara neshumba. Aira harina kana amen. But pana vamwe vana mai vari kuti go deeper pastor, vari kutya havo kuzondo kundiomberera maoko kunzi wanga uchinyanya udaira amen, wanga uchitipa nevanhu. Chigarai zvenyu pasi. Iwe ndongo uchidaira amen, ndiri kukunyima sipo. But vana baba, I repeat this, nana mai nana baba vasati vakuya, learn to pray for your husband to be a blessed giver, someone who has an attitude of giving. It brings a blessing to the family. Remember, Abraham was a cheerful giver. He hosted angels. Zvikaitira muri zvakanaka. Vana baba, be cheerful givers. Kuna mwana mai yokuti pakabikwa pakauya vaenza havapakuri, vanoda kutonzi nababa pakurai. Urikuwapa nyama yeru uchaireplace. Vana baba vari kunditeerera, be cheerful givers. A father that leads in giving, he brings a blessing
upon his family. Fathers, be cheerful givers, not only to the world. Start from the family. Give your family. Learn to give your children money, not in excess but controlled, but giving. Mwana ngazvizire kuti baba vangu vanotaurika navo. Kwedu takabirwa bhegi kuchikoro, mwana anenge achamwa mushonga wemakonzo kutya baba. Vana baba, rerutsai mwoyo yenyu. Be cheerful givers, especially to your children and to your wives. Pana mwana ati amen now. But murukunzwa randiri kuparidza rinoita sekuti arisi mutheme, but a father who is stingy makes the family shrink. Pakaoma apa vandiri kuparidza apa pakaoma panoda nyasha. Nana mai, be givers. I don't know how best can I teach the church, but what I'm feeling inside me, if we have so many people that are willing to give, we create capacity to receive from the Lord. When we give cheerfully according to instruction and also respecting our bodies and living a holy life, we will be a blessed family. We will be blessed church with many blessed families inside it. A family must receive a blessing through giving. That is the only way you can be blessed. There is no one who can receive a blessing minus giving. Giving is the foundation of unlocking a blessing. Kuna mwe utuka tarisa so ari kuti mufundisi muri kuti chi. Munoziva here kuti kuomera, it's a disease. Kuomera chirwere chinotobata vanhu. Unoziva kuti mumwe munhu anoomera zvinhu zvacho zvotoora otorasa. I see it in families. Unoona kuti mukoma vari apa, muningi is no way. Unoona kuti kuna mumwe munhu kuti akaoma zvekuti even hama yake chaiyo haabuditsi chinhu. Vamwe vanonyima varume vavo, kune vakadzi vanotonyima munhu. Kunyima murume chaiyo ane secret account zvine madhimoni. Chiaccount chemadhimoni. Nevakarume vane madhimoni ekunyima. Mukadzi akabata 50 rand unauthorized abadyi sadzi. It's just money. Plus Mwari ngavakupei zhinji, murege kunetserana ma10 rand. Trouser nangu rine mari. Trouser nangu rine mari. Ndina kuiona. Iwe sandichairire. Waomera kusvikira pakadaro. Kana yakadyiwa nawo kandiwo mai vemba vakatoidya, ngokudzai Mwari tiende pamberi. Iye kuomera iva navaitauri. Panoti kuomera. Izvi ndine dzimba dzandiri kurapa izvi. Dzandiri kubaya majekiseni, ndine dzimba dzandiri kutobaya majekiseni dzanzwa nekuremerwa, dzine vanhu vanoshanda mari vachidya vega, dzine vanhu vakaomera, dzine vanhu vasiri friendly kumuri. Vana baba ndibatsirei, I know muri vashoma, but vandinzwa nhasi, be a cheerful giver, receive the family. Kwete kuita baba yokuti kana usipo vanhu vanoti tiri kufurwa nemhepo. Kunge mhepo yacho unofamba nayo iwewe, unopota uchivasira. Iri randaparidza nhasika, I know hangu kuti harina kujairika uye vanhu havaridi, but ndora naye ndichitonyatsonzwa kuti kune mumwe munhu anofanira kuchinja attitude, especially pafamily. Vana baba nana mai, moyo wangu unorwadza kuti we are so much blessed, but we are not sharing the blessing with the family. People are free to give people in the street, but they don't want to give their own. They don't want to share with their own. Kunana mai vakarorwa, hama dzemurume hadzizi shato vanhu. Can I repeat this? Hama dzemurume wako hadzizi nyoka bavanhu. Even wakambotaurwa usiwe wekutanga, swallow it, let's go.
That thing yekunzi hama yemurume haina rugare kana ngazvisarire vasingatendi. Vanotenda, let's give, let's receive, let's move on. Yo arinyari irire muri rinonetsa iri rananga ndatanga naro riya rekuti tinoyambuka ndori but chimwe chiri kukutadzisa kuyambuka mabatira aunoita pfuma nemashere aunoita pfuma zvinogona kukutadzisa kuti Mwari vakuropafadze nenyaya yemaonero aunoita zvinhu. I have learned this. Anyone who cannot share cannot attract a permanent blessing. You can attract a blessing, but only for a time. With a time, it will go away. Ndopaunozoti muchindo yakamboita mari yakaendepi akatadza kuishandisa Mwari vakaitora. If you don't use resources properly, the Lord will recall his resources. But kana makupa musafunga kuti vanhu vamunopa vachaku appreciate. Vamwe vanokushorai, vamwe vanokutukai, vamwe hava appreciate. You don't give because of what they do. You give because you're supposed to give. Nanga ndinaro nhasi rinoda kupracticwa. Kune vaya vane mwedzi nemwedzi vasingabvi chichegumi, mwedzi unondioneiwo. Kune vaya vane mwedzi nemwedzi vasati vaendesa chinhu kuZimbabwe, mwedzi unochioneiwo. Takakumirirai kuZimbabwe, titumirewo zvimari zvishoma shoma tishandisa. Kune vaya vasingakwazisani nana amwene vachiti vanoroya, ndokukumbirai oendesai chikafu kuvaroya. Ini ndimi akati vanoroya, ndirangarire ini ndini dadaro samufundisi wako, ndati muroya akakuberekera murume ngaadye grocery mwedzi unoyu. Kana vauya manheru motaura neni, ndimi munotaura kuti varoyi, but ina ndifunga kuti kune vamwene vanoroya murora. Atiendesei grocery neni. Kune kana uri baba une mukadzi asingadi kuti muendese chikafu kuvabereki wako, ndiudzewo ndimubvunze kuti achikuda mugara mumba here kana kuti akuda kufamba famba. Tishandire, pane vari vakakumirirai vanodawo kuchengeta vamwene. Vari kuti zvoga izvozvo kungotumira ndichisana neimwe handozvikona. Chokwadi ndinorevesa nevakuvasha vaane makore vasina kumborangarira vatezvara, mwedzi unoyu tioneiwo. Vanati vakuvasha mwedzi uno ndati tidini tioneiwo. Ndini ndadaro, ndini Pastor Jiriji ndati vakuvasha ngatimborangarirei. Kana muri kuita itai maitirei, but vaya vagarisa mwedzi uno ngatimbodaro iso. Nevakadzi vevagarisa vasina kupiwa chipo varangarireiwo mwedzi unoyu. Ukadaro ameni unonobvunzwa kumba kuti wanga uchiti. But ndiri kutorevesa muri kunzwa ndotaura nevasati vambopawo inini chipo futi ndioneiwo ndiripo palist. Vaya vakaomera vaya urerutsai moyo yenyu. Oma muda ndinotsvaga guest kuti auya akutaurire. Ndini guest wacho. Vaya vakaomera vaya vane isati yambodyiwa namufundisi inodyiwa nemidzimu. Aiwa ngaiuya hayo takaimirira. Praise usangoimbe chete kausinawo chaunombouya nacho. Tingaimbe tese here tisingadyi tese. Ingandoimba nemi wani. But ndio chokwadi chandiri kutokutaura. Haudi guest udaudzwa nenini. Ndini baba wako ndindokuudza. Ndindokublessa, ndindokutsura. Ndikutokutsura kana wakaomera sununguka bichana. Asi usati wandiona kana usingaoni vabereki, chimbotanga nevabereki, chimbotanga nechemberedzo. Asi nai vanhu regai ndinozoita miedzo kuramba ndotaura. Kune munhu wese ari muno, can I ask you, kuchengeta mubereki ipunishment here? Is it so hard? Don't do what you don't afford. Just share with them what you have, as they shared with you what they had when you were growing up. Inini hangu ndinorwadziwa nemunhu anoita mubereki anoshayiwa sugar. Iwe uri kuJoburg kunoku, no matter kuti unoita basa rei, sugar you must afford.
You must just afford simple things. Yeah. Apa ndiwana hangu amen, I know. Because vana havadi, but moyo wangu unondirwadza kuti tinoenda pamberi paMwari tichinamata tichirega kuita zvinhu zvidiki diki zvinoattracta nyasha. Ya chechi nhasi haina, nhasi hapana anga achindifarira because naachitaura topic isingadiwi nevanhu. Give. I repeat again, give. I repeat again, give. You must give. Family, God first, family. Kana